Pogba mwana. Kwa uchimeko mwana. Chiko uri kuchemeko magic. Ten. Kwa uri ko mwana. Ndombo mwana. Uri chiko mwana. Saka kuchemeko. Anonzi cup clash. Cup clash kuita se. Ndozi uri kuchemeza. Anonzi. Skwedera petuza pa ndichitaura newe skwedera apa. Uri kurore ko mwana. Akapuza mwana wewe. Ndati skwedera apa. Anonzi akavharwa nezero. Kufarwa ku. Akavharwa nezero kubva ku cup clash kwa ngada wina ngata dance king akangwara mwana wenyu. Saka zvikusekeza. Zvikusekeza. Akavharwa. Saka uri kuseka kuti mwana akabirwa. Ndati saka useka kuti mwana akabirwa. Zvinosekeza. Ndati zvinosekeza ere. Skwedera pa ndichitaura newe. Saka zvikusekeza izvo. Andinokudzera kuti kana munhu achifamba usiku anoita sei? Ndakakudzwa kuti chii? Ndikanoshandisa mataxi marider taxi application yerider iri yakachipa kutora manonzi chimataxi kana achida taxi anytime usiku chero akadzoka na12 chero na1. Saka wai wakasiya uya achiita zvakaita. Pindura pinda nditarise taisa eye contact neni taisa apa pangwa. Dance king. Yo ndati wakataza seko kubatsira mwana. Zita dance king mwana wenyu dedi. Aita dance king mama. Yo mfana yoga. Chimudza zvisi zvinofana kuitwa zvacho. Kuti next time asarasika. Taura. Ausuza zvandotaura. Taura tini. Shall not download the rider application. Not download the application in the rider. Not download the application in the rider. Sachema. Nditarise. Tesa. Sachema. Nditarise. Ninga nondibidza. Alright, itaura. Unziti wa download the application in the rider. Anditi oisa mufoni. Unokwanisa kuwana taxi anytime chero distance yauda kuenda. Chero distance $20 unoona ucharge. Mudzo application yachaneona pai. Unoona pa Play Store kana pa App Store yakachipa unogona negotiate. Apa no charge ka $50 wakwanisa charge kana $20. Natsakudzwa kuti unonegotiate online bambo online. Unonegotiate online unotaura na driver ukane distance yaunenge uchida kuenda na driver. Ma drivers aripo unotopika even ma driver achakwanisa to upload ma taxi awe ipapo unokwanisa to register panongodiwa license chetu a register ne number plate moto. Uruzinza zvata. Next time usaradzika runzo. Stupid zemunhu nyatsa kuma explainer. Ndikunzwa futi kuti mumwe mwana arasika. Stupid. Munhu angowina kapu tangorohwa tese mana